Iwe wakambovhura zipi here? Ndatisina kana trouser zipi, ndopfeka majini handipfeke mabottom. Majini neformal ndozvinhu zvandofarira, mabvarubvaru. Ndatone trouser rejini. Ndora ndakabvisa mari iyoyo. Wangaona ni papo mziyo? Pandakadzoka nani. Mira usamhanye. Pana wandoshanda naye anonzi Murema. Wanga usina kana kupfeka trouser rejini. Ayo, re bottom reno. Mari yako wangu kaisa pai? Yanga iri mutrouser rejini nekumberi. Rejini kumberi. Iwe akangapfeka chiu? Akapfeka bottom. Akatongoita zvokutonga ndobva. Track bottom. Saka sikutaura nyaya yejitu, utaura nyaya track bottom. Handitori nana bottom. Aitobva kubasa. Kana kunzi izvezvi kuenda izvi kusunga nemota. Mira msamhanyi. Mati imi mati akangapfeka track bottom. Ndizvo. Kuiwa wakapfeka chii? Ndati nejini rebvarubvaru. Kujini asi ndorangura mberi? Ndati ini handipfeke bottom, anozipa aya ari kutaura ndopfeka mabvarubvaru majini. Ndona ndandakatopfeka musi wacho. Musi wacho. Handipfeke zvimabottom. All right, fine. Asi all right. Jean or bottom. Wakapidza here roko. Pamusoro emakurukota. Changa chiri china chapera chikwete icho chimwe chacho icho. Shepherd akasvika kumazuva radoka ndinoita zvokutengesa. Ndobva zvikobvati madzimai ndoti mutikweretese perfume. Kati Shepherd ina handite zvokukweretesa, handidi zvinondinetsa ndizvokuedzana nerano. Ndobva burisa dhora. Ndikazi ndoda iyi perfume. Kati perfume yauri kuda Shepherd ndeye $2. Ndobva apinza ruoko ndobva burisa 20. Ndobva ndatambira 20 yaShepherd iya. Ndobva ndatarisa mari muApril mana ndobva ndande $15 ndobva ndadzosa vana mutambidza 20 yake. Ndikamuti Shepherd iwozvo waita iwewe. Andina change ona ndine 15. Chitora 20 yako iyi. Ozodzoka kuzotenga kana wane mari yakaita sei? Yakachinji kozo yakoma panozotora. Ndobva achitambira mari yake iyaya. Paakatambira mari yake iyaya, ndobva apinza rokomo, ndobva burisa mari yese yanga anayo. Kuti aone kudzosera mari iyaya pane dzimwe mari. Paakavhura mari dzake dziyadzi, ndopaakwana nerimwe dhora. Vanditambidza dhora. Ndatomuti ona dhora rawandipera rakaita sei? Rakabvaruka. Ndobva tarisa kune rimwe, angopinza roko kune rimwe rutivi, ndobva padhora, ndobva dzosera dhora traffic naikobva aenda. Andakagara nemunini wangu. Murume wangu anga ari kuseri kukrawa achitoshandira vanhu. Chikwangu kwatidokei. Akangoenda zve5 minutes ndobva dzoka. Madzimai. Amunozondipa $20 yangu. Ndati aiwa Shepherd. Ndakupa. Wonaka zvaitika. Pawazoona kuti une $1. Wangu wakuda kuti uchirongedza imwe mari yako pane dzimwe mari. Ndopawazoona kuti une $1. Tarisa mari yako Shepherd, mari yako yakaita sei? Yakakwana. All right, ndobva aenda. Kana kupedza kuti 5 minutes ndobva adzoka. Akabva angobudikira, chitukirira chitaura zvinyadzi. Akandituka Shepherd zvokuti chakasara pamiri wangu chine mudzimu wacho. Iwe Shepherd iwe. Asi wangu wakazvironga here? Nekuti chekutanga iwewe, watanga ukasvika kwatoda kukwerecha perfume. Asi mari nayo muhuro. Izvozvo wakudzoka uchiti wewe ndarambira nemari yako. Asi handi mari yako ndakupa mari yako. Ndikatokutsanangurira ndikaedza kukuonesa kuti rangarira pawazoona kuti wanga une $1 ndopanga wauda kudzosera imwe mari yako nemako. Shepherd akabva abhutsura zvinhu zvangu zviri pamutego pepe. Kubva apukanya zvinhu. Nzwi yacho imwe yapukanya mari apa. Apukanya zvinhu. Adaro kekutanga Shepherd mazoba ndopa wakabvanzwa noizi vakuseri. Matinogara mukombo nabva vaza. Chii madzimai ndani ari kukurwisai? Hadi Shepherd ari kuti ndambira mari yake. But mari yake ndamita sei? Ndamupa ende zveshuwa mari yake ndakamutambidza. Madzibaba ndobva yakwachekwa Shepherd. Kanza highway gun. Zvitasoro chindibvunza zvinande basa repamusaka pehure rakwe. Mukadzi wako iri hure ajaira kudya zvinhu zvevanhu mahara. Mari yacho imari yeiko zvafamba sei? Ndobva apama futi kubhutsura zvinhu patebo. Abhutsura zvinhu madzibaba akati achipama kechitiri madzibaba ndopa vakabva tokusvetukira vachinomupushira chinonodonhera uko. Ndo zvakaitika. Ukunzwa iri mosva uri kupomerwa iyi. Nyaya ndikuyedza. Uri kubvuma here kana kumirana? Ndiri kubvuma kuti izvo zvakaitika but chimira pamusoro imambo pamusoro yedare. Right, chakaitika inini ndaibva kumashops kunonzi kwa chief tiri mukomboni imamo. Handiti. Nanditone mumwe wandoshanda naye anonzi Murema.
ndakabva ndasvika pamusika vanotengesa madhishi eplastic ekugezera maoko madiki nemahomba ekusukira maplates. Saka nemaperfume nemakogeti ndo zvimwe zvavanotengesa, nemanageti. Hapatengeswe zvinhu zvinopwanyika, hapatengeswe ichi, ndo zvinhu zvinongotengeswa. Hapana chinhu chinopwanyika sezvo ataura kuti hanzi ndauya nemaplates, hapana namaplates anotengesa. Hamino vana vakazotanga kuhodhoma imanje. Ndakabva ndandine $82 yanandinayo muhomwe. Handiti ndichibva ndati andikuda perfume, zvikanzi perfume iri kuita $2. Ndopanabva ndabvisa $. Ndabvisa $, ndakatambidza $, zvikanzi $, rakundipa rakaita se rakabvaruka. Zvikanzi ingawani une ma20, ndipe 20 change ndinayo, ndine $15 kutaura kwamboita yandinayo, ndotarisa imwe irimo mumba, ndokubatanidzira ndokupa mari yako yese yakaita se yakakwana. Saka ndopa ndakavapa 20 yaya, ndavapa 20 yaya, vakandidzosera $. Mva ndasara ne$61. Ndakumba manje, ndaenda kumba. Ndakumba ndopa ndakazoti pepeni ndadzoserwa 20. Ndaiva because ndavati ndichazokupai rimwe $, kana ndachinja yandinayo. Zvamati yakabvaruka. Ndopa ndiri kuona mune $61. 20 yasara nerimwe $, ne $, nangu andipa ndoenda ndasara nayo. Mva ndadzoka ndakati kuona madzimai mandipa uyu $, instead yekuti mundipe $20. Zvikanzi iwe ndaone muedzo, ndo muedzo wandisingadi, unondijairira pamba pangu. Murume wacho anga asipo. Pamba nevangwane vano 2 vasikana. Vangwanawo murume wacho anga sitoripo, hamino kwanga aenda. Ndopanganzi une muedzo usandijairira, vakutotanga kutondishauda pamba pepe. Vakutotanga kundisaidzira. Ndopa ndakati ko mukundisarudzire ini mandibira mari yangu. Ini ndandati imwe mbijana yangu doro pandasina kudhava. Mukundisaidzire ndopa katotora chihoni mwana wacho musikana akantema nechihoni panapa. Mwana wamusikana hana kutouya. Ndopa ndakatorawo chihoni chachibva ndamudzoserawo musikana wayo. Ndopa katanga mai wacho kutondisaidzira kundikutsanira aripo 3. Handiti murume wacho ndopa akazosvikawo from uno wanza abva ngosvikawo achindirovawo ndari. Uda kutochallenge mfana shepherd pamba pangu. Akasvika achitanga first kundidzipa vadonha neni pasi. Abva ndihedha vandirova fight. Handiti ndopa akasvika mwana anonzi blast womukomboni moma nemukadzi anoshanda kusaloni. Zvikanzi mfana wangu shepherd ndaida kuti ndidzosere bva ndibata nza usandidzosera akatondibata maoko. Mva ndabuda mva ndaenda kumba. Zvekuzotiwa kuti ndakazodzoka kechi2, handobvira ndadzoka kechi2. Zvinhu zvakangoitika kawanikako. Ndichibva ndatorwa mva ndaenda kumba nya blaster wewe. Inini handambofunga kuti ndivasungise. Because ndoziva kuti iwo ndotomboenda kwavari, even mukadzi wandakarona asina mukadzi ezvinozvi. Ndovaitonditira munamoto kuti adzoke, but haanozodzoka akewo. Hatingashori kuti asi zvisina kuita. Munhu wandotogarisana naye zvakanaka, kutotitira muteuro vese murume wacho nemukadzi wavo. Handinofunga kuti ndivasungise nekuti vandirwisa kana kuti vanditorera mari yangu yanangoti hazvina basa. But ndakazosiya musika pauya Samoni kumba. Zvichinzi wewe wakatuka ava kuti uri hure. Chakati zvandisina kubvira ndataura. Hatina kubvira taita kusvika mukutukana, but zvinhu zvakaitika ndezvokuti isusu takanetsana sikutaura kwandaita kusvika mukubvunza mari yangu ndokukaita ndirwiswe ndakati hazvina basa. Iwo bva watanga kutondishaudho uri imbwa yemunhu takatoti nenda ndamwadoro une muedzo. Ndozvo zvakaitika zvokuti vari kuzoti ini ndakavati muri muroye muri handina mbobvira ndakakavadzana nawo mashoko akadaro. Iye murume wacho ndiye wandakakavadzana naye ndichiti iwe wangosipo. Sei wasvika iwe usina kunzwa nyaya, usvika uchindituka inini kuti hanzi uri imbwa unochallenge ini pamba pangu. Ndiye murume wawo wandakaudzana naye mashoko. Achinga auya paakanga andirova, ndakurwadziwa nekurova kwaakandiita. Bva nemukadzi wake handobvira ndatukana naye. Handina raite kuti ndiudze mukadzi womwe munhu kuti chakati kana kuti hure asiri mukadzi wangu. Asi murume wacho ndiye wandakakandirana naye mashoko nekuti akasvika achindirova asina kunzwisisa kuti chii chakaitika iye asipo. Because ndakatenga kusina iye, but anga kudairira nyaya achindirwisa. Haifanira kusvika achinzwa nyaya kuti chii chaitika. Musika pamba ndakangana musikawo ndakabvudzura but kwetoti pamba nemaplates, makogeti anga aripo nemanageti ipapo ndotaura chokwadi pamberi pedani. Ndizvo zvakadonherawo pasi nemadhishi eplastic. Zvekuti vakuzotiwo panga pane maplates edhaga. Kunyeba ndikutoona sekunge vazopwanyawo zvemudziyo yavo yemumba. Vakati handiti mugadzirire nyaya mfano kuti anzi akaita zvinhu zvakaipa. Ndo pane ndapedza. Indemne.
kuita kwani nguva dziri kufamba. Okay. Sorry changa. Yanditi murume. Pane mazvikutaurika kuti iwe wakasvika pakusvika. Kutuka ikoko. Pane vamwe vakanga vari peri pakanga achituka. Pamusoro zvese izvi zvichiitika akatosvika ndakatomira nemunini wangu pamusika. Uye pamusika pangu inini ndinotengese zvinhu zvega. Ndandine munina wangu usho. Zvese zvichiitika ndianga aripo. Pakanga achituka zinyadzi. Panga pane munina wangu usho. Chete ndechitanga aripo. Ane vamwe vakazara vanhu. Nda munina wenyu mumwe ndiani asi munina wenyu. Ablasta iva vakasvika vachimu. Vari kubva. Sina kuenda. Pamusoro idai. Iwongo kanwawo. Ndakanadorobhana asina mbuka. Ndikutaura ndikuziziva. Aiwa, ndikanga ndidhakwe zvisezvo. Izvi zvamai muri kutaura kuti zvinotengeswa musika kune zvitokwa. Chokwadi zvotengwa zvangu tikatopinda munhu nemota munotozvona zvinoti azvisati zvatotengwa. Zvitori pezvo zvakatodisplay. Ari kuramba kuti aiwa pamusika penyu patengeswa makogere. Izvozvi nyangwe ndakagara panapa pasina handina nhombo yanifunikana nechii wotuma munhu moti ngaaende izvozvo anoona zvinhu zviri pamusika pangu anokwigira zvimwe zvezvinhu zvemiti yakasara itoripo nanhasi asati yatenga. Newe murume wewe wakanoona kuti mari yako yashota iwe wakati wanga wakumba bora kuti wakudzoka ko kuti wakunga wakumba uchidzokera kuna amai yako chita kwasikuti kangoita chaichaita utakwasikuita iwe saona chita kwakataka inini ndakaona mari yangu yashota ndakadzoserwa dola ini ndo pandakauya ndichibvunza madzimai kuti onai madzimai ndo zvandatora ndakadzoka kumba kwawo onai mandiitira se mandipa mari yakashota instead yekuti mundipe $20 yangu ndachinja ndaikupa rimwe dola selongu ndandakupai mandidzosera ndopa wakanditi aune muedzi vachizondisaidzira sekutaura kwandaita handiti handio muedzi vandisingada kuti utanga kutondishauta munhu wandogadzana naye zvakanaka kana ine handakukwanisa kuti varipotera pamusika pavo vandotengeswa euvheni izvi zveplastic shuwa zvitoripozvo but aya makapu edhaga ese zvedhaga zvakadi zveplastic zveshuwa zvakapwanyika kana vachiti ndini ndakapwanya handizvirambi but izvi zvese zvedhaga zvakadi zveplastic zvimatrei chichi zvese zviripo vandikushandisika zvedhaga vanotaura kuti zviripo ende uyezve panext ivo vanogara padhuze nasekuru vangu hanzvadzi yamai vangu ndo vakatoita ndiwewo mazuva emuno anonzi nomen town ndinofunga sabhuku vandomuziva vandoti imba yamadzibaba iri apo yasekuru vangu iri apo but havana kutombouya asi ndakatovaudza ndakandovaudza nhasi ndakandavigirwa samoni chinzi inini ndikudiwa kwamambo vakatotita aenda kwamambo isu hatiende because zvese zvakaitika yetu kuziziva zvakaitika but iwe unonotsanangura zvawakaitwa neava iwe wotsanangurawo zvawakaita iweyo muri two because ndimakatadzirana madzibaba anga asi pakatozita kusvika asi toziva kuti chii chakaita se chakaitika because ini ndakatambidza mari avo ini ndiri kuziva mari yana ndatoshanda because ndoshanda muSOS muclaim ndomatotoshanda pamusika wavo hanzani nambakasvika zvangu but ndiri kuziva kuti vane zvavanotengesa ndinosungodarika ndichienda vandichienda. Amusore dad ndine mubvunzo kuna Shepherd kana makatarisa ndinganzi ndingasimuke kusaidzira Shepherd ari munhu murume ungasiri padhuze iye yuyu nekuti pandaitaura naye ndagara zvandakaita izvo pakadzoka kipi kekutanga ndo pakatona takamira ndaibva kune order musiwo kana marisitsi because ndochengeta marisitsi angu kana marisitsi ndaitobva kune order nawe iri marisitsi handina kuti tazobva paitika paitika nguva yatabva paitika confusion padazofonerwa kunzi manyaya muchenda kudai saka tazongobva zvokumhanya ndinazonatsoronga zvinhu zvangu zvakati ipapo henyu hamusi kunyeba but inawe kuti inini ndauya neseunge ndichiziva zvakaitika ndichiti ndichiziva kuti because witness anonetsa kuti uzoti hanzi uyu because inini ndinakatambidza mari ende ndo vakatoona kuti ndine $20 handiti vakatonditi ndipe 20 ngwani ndozokuchinja vakatotaura zvichiva ndine imwe 15 vakatoibudetsa ndobatanidza neimwe iri mumba sei ndikuzvibvuma sezvo vataura ndikuziva
asi hakusi kuti inini ndodhakwa zvekuti adzoswa zvanenjiita asi ndakatozoona kuti inini vaburitsa 15 handiti but vabva vaidzosera muchikwama chavo vabva ndavapa 20 bva ndipa $. Ini ndopa ndakazoona kuti mari yangu haina kubalansa ndasara ne$61 imwe mari vasara nayo $1 plus $20 but handira kubatwa nemoyo kuti ndarwiswa naiye kwese kuendaiko ngatidzoke allo ngatidzokei panyaya wakaenda unotenga kuchida perfume ndizvo perfume yaita mari yanzi $2 vakanaka right perfume yaita $2 wakaburitsa mari ini ndakabuditsa $. Rakabva raramba wamira wakaburitsa $. Akaburitsa chi alright akaburitsa mari vazoburitsa $. uri kuwira nezvere kuti wakatanga uchiti uda kukwereta izvo zvekuti ndikuda kukwereta handambozvitaura izvozvo kuuya kwawakaita avari kuti kuuya kwakaita wakauya uchiti ndikuda perfume ndakauya ndichiti ndikuda perfume kuita mari zvikanzi perfume kuita $2 ndikati andombokupai $. Imwe mari andinayo yakabatana ndibva waburitsa $. Vazvanzi akaburitsa $. Makamuti chii ndikamuti perfume yauri kudai Shepherd inoita $. It's okay uyu aburitsa $. Makagamuchirere $. Dandakaribata $. Ndikabva ndamuti chitora ayo $. Pane maperfume matatu zvikanzi ayo ndikuda ipi $2. Alright fine iwe waburitsa $. rako wakati chini nyaya iri wati chini nyaya $. Kuti rakanga rabvaruka pandakaburitsa $. Ndikabva ndanzi iro wandipa rakabvaruka ndichibva ndachinja mdzanga rakanaka ndibva varibata variramba futi zvikanzi ayo ingava $20 unawo ndine $15 ndipe ndikuite se ndokuchinja ndopandakabva alright fine mira ipapo waburitsa $20 ndine $15 makagamuchira $20 akabva aburitsa 20 makagamuchira here ndikabva ndachitarisa chenja nandinani makabata $20 ndibva maita sei ndobva ndamudzosera makamupa chii ndakamudzosera 20 yandikati ona chenji yangu yaita 15 chitora 20 pakuchizodzosera kwaakaita mari musamhanye magamuchira $20 makamuudza kuti iwe wakaudzwa kunzi ndine $15 handika saka ndinokupa 15 chii $. Zvaioti havaifanira kusara vakabata $5 ndizvoka havaizowana chenji duku vaizofanira kukupa $3 iwewe ndizvoka ndizvo zvamaifanira kuita right saka imi makamupa here $15 handina kuzomutambidza 15 makaita sei mari yangu i15 ndobva ndamudzosera 20 pakuchinorongedza makadzosera 20 iwe wakagamuchirere 20 ndopandikuti inini ndakaona mari ya $61 20 wakasara nayo wakazoionera kupi kumba ndada kutoti ndirongedze mari yangu manje ipapo manje ndada kutoti ndirongedze mari yangu imomira timbodzoka ipapo tatisisu avari kuti ndakakupa chii ndakakudzosera $20 handitika alright tomboti wakadzoserwa $20 makazoita sei inini pandakadzoka inini ndichiuya pavanhu chivati onai madzimai mandipa $. Mari yakasara nayo maybe amusoro fanira kuti mabvunza mamuzodza $20 15 hamuna kumupa makazoita sei next paakabva azoti akubvaburisa mari yake isanga ari momo paakati achipfekera 20 yake mune mama 20 singazotanga iri mari paakavhura kudai ndopakabvaona pane chi pane $. Iri ndo $. Rari kutotanga rakabvaruka pandakazomuti aona $. Iri Shepherd wandipa rakaita sei rakabvaruka ndobva achidzosera mari dzake dzedziyamo ndobva apinza ruoko akangoti zipi swanga dzikatrebhuru ndobva abvisa $. Ndobva nditambudza $2 ndobva ngirikini ndobva enda kunotenga vatenga perfect ndobva abva vaenda akabva akutengerai perfume akabhadha $2 dzake akabhadha $2 yake ndobva iwe wakambovhura zipi here ndatisina kana trouser zipi ndopfeka majini handipfeke mabottom majini neformal ndozvinhu zvandofarira mabvarubvaru ndatone trouser jean ndora ndakabvisa mari iyo wangaonani ipapo mzivo pandakadzoka mira usamhanye
Pane wandoshanda naye anonzi Murema. Wanga usina kana kupfeka trouser rejini. Ayo, re bottom reno. Mari yako wangu kaisa pai. Yanga iri trouser rejini nekumberi. Rejini kumberi. Ibi akangapfeka chiu. Akapfeka bottom. Akatongota zvokutonga ndo basi. Track bottom. Saka sikutaura nyaya yejitu utaura nyaya track bottom. Anditori nana bottom. Aitobva kubasa. Kana kunzi izvi kuenda izvi kusunga ni mira msamai. Matibi imi mati akangapfeka track bottom. Ndizvozvo. Kuiwa wakapfeka chii? Ndati nejini rebvaru. Kujini asi ndiri kurambe. Ha? Ndati ini handipfeke bottom, anozipa aya ari kutaura ndopfeka mabvaru majini. Ndona ndandakatopfeka musi wacho. Musi wacho. Handipfeke zvimabottom. All right, fine. Asi all right. Jean or bottom. Wakapinza here roko muomwe. Pandakapinza roko muomwe ndandabva kumba ndakutoona pamari yamandipa wakamira pausati waenda kumba. Ndakamira pamusika ndopandandakatomira. Ndakatoona imari ndozokubira $20. Usamhanye. Ndati usati waenda kumba. Mari yako kaitora bai. Ndisandaenda mupamba. Usati wabai pavari apa uchitenga. Ndakaitora mari yako yakazogamuchirwa kuti mari yako ukaitora bai. Ndakaitora muomwe. Rejini ndichivatambidza dolari ari. Handiti zvikanzi dolari wandipa. Vaitozoona vanga vakatomira. Kwete vanga vakagara. Zvikanzi auna. Wakaburisa mari, wakaburisa yakaita sei? Yanga yakabatana, yanga ingori pa1. Yanga yakabatana. Saka zvati maiona imi. Yanga 82. Usamhanye. Imaiona imi. Muchimuona kuti ane mari. Watenga iri mari? 82. Mari yacho? Ndivabvisa mari? Ndabvisa dola. Ndakabva ranzi dola iri rakabvaruka. Handiti. Ndopa ndakabva ndachinja ndikati mina ndikupe rimwe chibva ndabvisa futi rimwe racho rakanaka ndibva ndavapa. Zvikanzi hanzi ione ma20 iye haiite. Ndipe mashure, usadzokera mashure. Kwese utabva uko. Ndopa pa1 pacho. Zvikanzi ndipe ma20 onawo. Ndopa ndakavapa $20. Udzokera mashure futi iwe. Ndavapa $20 iyoyo. Vakandizondidzosera dola riya vachitita ndopa vaitiwo vandipa 20 vandipa dola. Ndopa ndakazoona ndasara ne$61. Ndopa ndakaona kuti imwe mari yasara kwavari. Ndopa ndakadzoka ndichiti madzimai onai mandipa ndasara ne$61 imwe hamuna kundidzosera 20 mandidzosera dola. Ndopa kanzi une muedzo wakutotanga kundondisaidzira pambanika mwana wako wakamsikana vakutotanga kutopopota muedzo we handisanditire nhasi china usanditire muedzo totoenda mumasowe mwana wacho kutotanga kutodairira. Ndopa akatora chihuni vanotobikira panze abva nditema nechihuni mwana womusikana chipfupi so varipo 2 ana wasikana bva ndatora chihuni chani bva ndadzosera mwana musikana amai vacho ndopa vakabva ndisewedzera kundisaidzira handiti. Ndopa akabva pasvikawo murume wacho akatosvika nekuseri abva asvika achindipa ndare chibva ndadonhera pasi kuda kuti challenge kutonga pamba pangu chichi bvatanga kundihedha ndundurwa mafight ndichibva ndabatwa neanonzi blaster we asiyana nazvo mufana wangu tochi yangu yakatodonhera zvikanongwa nablaster we zvikanzande kumba watiwe mari yako yese yanga iripo 82 kwakasitasa muhuma kwakazona ya 61 sakura kuti kumadzimai kwakasara kune mari kune $21 yakasara iko itongoti 20 because wakandidzosera dola $21 ndizvozvo because yanga iri 82 ndizvozvo. Kwakakupira chi perfume inini perfume andakavapa $20 avanozondidzosera avanondichinja 15 yavo vakaramba vanayo vabva vandidzosera dola 20 yangu bvasara zvakadzorwa dhora mumwe mako mamune $61 handitika saka wakudzorwa dhora futi nabva pana ka 62 toenda kaisara kuna amai kudhora rakazobva kupira kuti rinasara kuna amai manzwisa pamusoro ndati mari yanga iri 82 handiti pa82 ndakabva ndabuditsa rimwe dhora ravakaramba ivo vakati rakabvaruka handiti ndachibva ndabuditsa mhanye vakaramba dhora vatakabvaruka ndizvo here fine all right next vati rakabvaruka ndopa ndakabva ndabuditsa rimwe dhora ndakavapa ndikati all right fine makapiwa rimwe dhora raita 1 next right radaro ndichibva ndati vanza iwe ndabuditsa rimwe racho iro dhora kai kusadzokera mashure wabuditsa dhora vanza ndipe 20 azvoti avane $1 zvikanza ingaona une ma20 udondipa mari yangu yakashora ndopa ndakabuditsa 20 ndizvoshuwanga mira zvoshuwanga une $20 mari ichokwadi kuti wanga une $20 kuti ndati ichokwadi here kuti wanga watoiona $20 uinayo sekutaura kwaita amaya mari yese ndakatoibvisa ndati
pavakataura ava kuti ingawani une $20 iwo kanga uinayo here uri kubvuma kuti ndandinayo mari fine saka ndopa ndakavapa 20 yayi hanzi ma20 unawo ndipe 20 amira ndivawapa 20 ndivamagamuchira 20 next ndichibva ndatambidzwa perfume handiti ndatambidzwa perfume ndakabva ndatambidzwa ndikati kochenji ndakabva ndatambidzwa dola nambuya ndichibva ndaenda makatichi ndakabva ndati akochenji ndakapiwa dola inini pandakapiwa dola ndopava kuti ivo vakandipa dola kuti vakandipa $20 iwo hausi kutaura sei nenyaya $15 ye$15 vakaibuditsa but havana kunditambidza inini vakaramba vanayo saka infact iwo ndo vakatosara ne$21 usamhanye iwewe ndati vakataura zvenyaya $15 ivo vakatotaura zvishuwa kuti ndine imwe change $15 but vakati chipa vakati ndi $15 vachida kukupa chii vaida kukupa $15 hanzi ndine imwe neimwe iri mumba ndobhalansisa ndokupa change yako yakakwana wakakugamuchira here $15 handakugamuchira hauna kugamuchira okay saka vakaramba vainayo $20 varamba vainayo $21 vandasara ne$61 saka wakapa $1 wakapa 20 wakapa futi vakawapa $1 vakabvuma vapa futi 20 zvakaitika alright then iwe wakatonyazozviona ndakatonyazozviona nasina kutodhakwa kana imwe mari yacho amira handizimbotava nyaya kudhakwa kuiwewe wakazoenda kumba iwe wanyazozviona kuti mari handakupiwa sei ipapo ndakaita confusion ipapo nedola iro kuona kunge pamwe ndapiwa mari yakakwana ndopa ndakazodzoka nchiti mamwe ma20 tinayo zvikanzi uri kundinyebera ndikati ndopa ndikazogadzira nyaya madzimai ndimunotonditira minamato zvese imwe mari ndinayo zvakawanda iwewe tati miraunzwe tati wakanyatsoona kuti $21 yangu iyo yaenda iyo ndavapa mari havana chavandipa $20 handitika ne$1 ndobva watoenda kumba vakandidzosera dola ini fine it's okay asi uchiziva $20 yangu yadi yasara pakudzoserwa dola ndakaona kunge vandidzosera $20 because ndakatovati change ndakaiwana ndokupai because totowirirana ndichiti ndakachinja indozovapa ndopa ndakazoona ndasara saka wakasiya 20 uchifunga kuti wasiya dola vakakupa dola vachiti vandipa 20 ndozvo zvakaitika ndopa ndakazodzoka ini ndichiti ko mari yangu ona imwe ndasara ne$61 ndozokubira imari ndine imwe yese yakawanda ndikakugadzirire nyaya hanzi unotondigadzirira nyaya unondijairira vachitondishauta ndopa ndakabhutsurawo musika iwo usaende kwesokuko right mapaona pane nyaya maiona here amai maona pane nyaya iwe wapaona pane nyaya ndepekuti chii pakuti ine handauzodzorwa $20 yako mistake yako waikuona pairi mistake yako kaita taurisa mistake yacho waiona here pairi usipora upinda maokei wotenga maokei woenda kumba uko wasvika kumabvuku wozodzoka maokei mari yangu yaina haizvazvi zvekuti mukomboni medu vatogarisana kuti tongonzwisisana bhuku zvafana nenini ndogona kuita era ndoti ndonzi nemumwe munhu nditengerewo dhiringani ndobuditsana $20 chii ndamupa dola ndotozodzoka ndouya ndomuudza kuti ona pepe ndakupa dola mumwe asati atoishandisa akatobata ndokudza kuti hazvishuwa ndaiziva kuti munhu wokuti ndogarisana naye zvakanaka ndasingatofungira kuti inini ndingamusungise ndosana ndisina kutombodaro usamhanye kwese ukoko tikuti isusu pane mistake yawakaita mistake iyo ndiyatiri kuda muwedza kuteera kuona kuti iwe wakashandisa good faith andiona kuti tinonzwana tigarisane isopo saka wakadzoka une good faith kuti ndinosvikoona mari yangu ndazozviona ndaakumbawo kana vakatora mari ava vakasvikongwara manje kuti ndabata $20 iye amboenda kumba indongosvikotani handina chii handina mari asi wakadzoka uchiti sevanhu tigarisane ndiri kunyatsoshua kuti mari handina kuita sei handina kupiwa saka vakasvika kuti mari ndaita sei ndakupa
That's the other way. Avo vari kuti kwauriyo no akasvikondifurembera akumba kwake pamwe akarasa mari yake akuda kudzoka kwandiri achiti ndipechi $20 iya iye ari yakarasa kazvirasa chi mari yake ndokuti wakambobudo achienda kwakadi kwakaenda. Dai makangoti murimo imomo hamuna kundipa change nharo dzenizotangira imomo muri mukati imomo usambobuda tingadai chitaura different story. But the fact yokuti wakambobuda havane suspicion manje kuti akuda kundigadzira nyaya kuti atore mari kwandiri. Iwo uri kutore kuna mai kuti no vakanditorera mari yangu vakutora advantage kuti ndambobuda. Saka i50-50 right. Asi kutonga nyaya yemari tutonga nyaya yehuroyi yehure nekutuka zvakavanzika. Makapopotedzana nditi? Pamusoro wemambo naamai ava ini handakupopotedzana navo, andakapopotedzana navo murume wavo akasvika chidova. Ndizvozvo zvazvo murume wacho haapo panapo baba madzibaba makapopotedzana nemurume makazorwa. Ndakasvika ndichitomubvunza kuti ndikunzwa ndiri kuseri mota noisi ndifamba sei. Saka ngoenda ndichimudzoredza chimurume mumwe kuti zviite zvakanaka. Uyo akambonzwa achifamba achadhibhanza achienda kumusika. Saka ndakambomuzwa aukika. Ndakamboukika ndiri kuseri. Saka pandakaenda kuseri ndakumati unosaende ugwe titaurira ndiri kuno kuvarume chete. Ndipano akazivanda achipanda rosha. Haana kuda kundisa aramba achifamba ndomuregedza achienda kuti kusati kumusika ndobva achikika futi. Achikikani? Achikika futi zvakati musika kudzokera kubhutsura. Uneyo ndibona kubhutsura musika waita sei? Achika musika. Saka paangachibhutsura zvinhu zviya zvinogona pasi ndokungoya ndakamubata ndichinamai pasi. Ndichiri kuti wewe chepadiwo usitozonzwisisa handina kumboona iwe kuti ndinganzi ndakaronai zvokudii. Ndakatosuka ndakamutsitirira pasi mumwe ndatomugadzika pasi. Ndinazwa kurwa newe asi ndikubvunza mari chiyambonyesa kuya sei kuti isvike kubatwa nemudzimai wangu moko wewe uchita nhau dzokupita. Apa muchiro wezvouyu ndandamudza achinisana nemukadzi kubva pachifi wakutaura achinzi ampa $100 akapiwa $80 change. Apa change aitsvaga change iri $100. Saka hana kumboona akamira pakona achinisana nemukadzi kuti ndipe mari yakakwana. Ndipe mari yakakwana kuvakadzi vanenge vari kumusiri kumapakona. Saka kwenda akadzokera kumari chienda kunzvimbo ndichipfuura kumashopu singira kukirawo. Ndongo yakapfuura nepamba. Akunesera tuna madzimai ndada kumubvunzisa kuti ndambosvika kuchinisana nemukadzi kwachifu pana cross. Inisana kuti ndode change yako $100. Kunyaya yangu kubatana pano pamwe pangu sei. Anakwanisa kana nangu kutaura naye. Ndopa akabatwa na blasa wari kutaura iye. Akuti amadzimba musiri ndopa akasunga na blasa yangu. Vaenda kumba vazo kudzoka. Vakuzoti akadusa nevana. Ina ndatatu mumba. Vana ndopa vangokochera musika wavo wamuone ngatayo musamuvisa. Ndopa azotora nono pasiri panisa amiti topa divapo usarambe kushanda namazoba. All right. Saka toti makakikiridzana. Hamuna kurwa. Asi paitaurwa ka? Taura uya nokuti anga ashatirwa futi abvuma kuti anga kanwa mbishana. Unoenda katomba atombomuruva. Ndidenda umuruva yakakwana. All right, fine. Saka mai ari kuti haana kupotedzana ava. Pamusoro changa. Shapadi akatongobudikira kechitukacho achitedzera zvinyadzi zvisingaite. Paakatotanga kuita noizi yake iyoyoka. Ava vasikana ava vekumaketeni ava vekubhawa vakatouya vakazira vachida kutomurorora. Vachitoti ari kutobva kwatiri izvozvo achiti tamuvhara mari yake paararanisi usho. Nyaya ndandangoisa zvangataina basa. Kwanditanga kutozvita kechituka. Ndikatoti musamurora Shepard. Angabva mukati kunonzwa kunorara nevava. Kwako achibva ukavavharana marukoka achibva kunisa saka akatomuzara uyu. Vakatoti ndozvasiya atita ukufuti. Ndandatoisenya ndikati aiya inini. Vakatomuzara ndikatomununura ndikati musamurove musiye nini naiti pedzerani. Akatoya magweja akawanda mushure mekunge ataura zvone ndopakazonema magweja iwe utuka mai vedu iwewe. Chinguru chibvira chituka mukadzi uzvinyadzuda ichi ndisimba rakaita sempa nawe. Ngati musamurove Shepard. Musiye. Kozi dai ndakatoregedza vanhu kana vanhu vangu kuti vakamukikitsa kuzi vasikana vangu vahombe. Muomba ne 20 mwana 18 mwana 50 dai vakamurova uyu dai vakamukwadza dai vakamukutsa nokuti anga akati. All right. Tuda kudzoka apa. Wati apanga pasina makapu. Pamusoro wemambo. Ndati wapasina makapu.
ya makapu apa pasina asi zveplastic ndinobvuma aiwa right izvi wakazvibvusura kai ya zveplastic ndo zvandosiya munhu kana ausvika pakurova kuno matebhuru achirigarika matebhuru anenge kanyarira anenge achipopota kunyanya kana akanwawa anenge achitotuka nokuti hasha dzinenge dzakazara mari. Saka zvinotaurwa nemhaka yekuti vanhu vari kutukana panozosvika kubvutsurwa izvi zvichiputsika izvi hazviitwe murunyararo kaizvi ndizvo here saka tingabvise here nyaya yekuti hauna kutuka kuona kwakwewe pamusoro imamo kuti munhu ndizosvika pakuzenge ndichibhutsura ndandarwiswa naamai ane vana wavo nekuda kwemari yangu iyo plus zvekubhawa zvikundinetsa inini uri muprofita vese muprofita murume nemukadzi mune mutsvage yekubhawa ndinoda kupindawo pane nyaya yangu akutaura kuti inini ndine $100 ndoya ndoda kuzama kutaura handimanzo pachitsanangurwa neava zhinji ndane $100 tainetsana kubhawa aiwa zvikunzi ndainetserana change kubhawa handambobvirana netserana change kubhawa mari ndakaipiwa nabhaya takatopedzerana kuclaim ndakatobva nemari yangu muhomwe isina kutombobatana yakadaro iri $82 yakadaro pambasitombo isina kutombobatana zvokuti ndikushamisika panhau yekuti vari kuti hanzi ndainetsera nemahure kubhawa ndichiti hanzi mandivhara mari yangu $100 izvozvo zvikutaurwa namukadzi neaa hapana na mahure akauya pamba pavo vanhu vangu vatoripo ndevemumanext door wavo vaitoona noise yaiti ngatidzoke apapa iwe uri kubvuma wega kuti wakabvutsura zvinhu zvandirika yawongu mukushatirwa uye zvakare wabvuma kuti wanga wakamwa vanhu vari kukurwisa varoda kurwa newe baba vana handirika pangangotwa ukanyarira ipapa unenge wakupopoto kuti mandiroverei mandiroverei mandibira mari yangu ndozvandaita nekudzosera nekumarana nokukanda futi mashoko saka mashoko akataurwa mashoko ndakatotaura nchiti mandiroverei pamari yangu mandirovera mari yangu futi saka chikomplaini naamai ndekuti wakatuka mukushatirwa kwako ikoko ndopane mhosva yacho apa musoro imambo pandiri kuramba inini pekuti vatoroti inini ndakatukana naivo kuvatuka zvinyadzi ipapo wandakatukana nawo ndiye murume wavo kuti kudairirei nyaya idzi wasvika usipo ndakatenga kune mukadzi wako perfume ndiye wandakakandirana naye mashoko mumwe mukomana akamutsana nemumwe mukomana ndibva varwa akarohwa uye akazotera arova kumbao vachiteerana mashure vachipopotedza purudza asi zvakazana zvokuti uye akanga arova mumwe uya akasvikomira muchivanze chavo mhuri yekwavo ndibva yabuda panze pamwe chete naamai vake uye ari kutuka ari kutaura zvaarikuto nharo dzake ikoko uye amusha make uye akanga arohwa uye achituka uyo akasvikoona kuti vanhu vemhuri vavabuda panze ndibva asvikotuka akatuka mukomana uyu akatuka chitutsi achituka chitutsi chaamai keuzipwende andikuona akatuka amai ako asi nekumwe kutaura haaituka amai aituka mukomana saka amai avo zvakavarwadza kuti ndapindiro papi ndo zvakafanira iyo imairwa nokuko unogona kukatuka nouyo asi uchisenza amai kusoro changamu ini kuti yairipotwa ndini danda kuti kuhure hwari kutuka mukomana akauona papi ndindakati nyaya inoda kuti tifambe tinzwa kuti pamwe abata kachikomba chandiuziva chasiri kuona ini kuti akatora pajekerere mbese mudu matuka tinomekedzwa nemama ngati sindada kuziva kuti chiro chaakutaura ndechipi pamwe unozotaura baba wayo murume womunhu ari kuti hongu wakatuka iwo asi yanda kuti ndekuti kuchihure chemudzimai yangu akachiona kupi chinditauriro ndione kufamba nenzira yangu naamai yangu pamusoro imambo ivo vakazonzwa kutukana kwavo nemukadzi wavo nenini ivo vanga vasipo vakasvikira isu nyaya iri pakati ndichindarwiswa
ndikutaura iwo panguva yandakazotuka ndeipi because ine handambobvira ndatukana nawo inini vakasvika inini ndichibvunza mari yangu ava vandakazotukana nawo ndeava madzibaba namadzibaba kwete nemukadzi wavo. Iwewe wataura kuti handina kutukana naamai ndakatukana nani nemurume wavo. Saka ndikuti iwe wagona kutaura kuti vakazosvika tada nokuti makatutukana nani vandakatukana nawo murume wacho. Saka konzeni yavo yavarume ava ndeyekuti wakati ihure. Saka pakuda kunzwa kuti mukadzi wangu ihure pakudii chinditaurira iwewe pamusoro imambo ndingati inini ndarohwa namadzibaba ndova ndatuka ndingati ndotuka madzibaba ndichivati mukadzi wenyu ihure kana ndotuka ivo ndakatuka ivo handautuka mukadzi wavo ndakatukana naivo pasina ana kumbopinziridza mukadzi wavo. akatoti majaira kudya mari dzechihure pamba panapa izvozvo pamusoro imambo iwayo mashoko iwayo ndinomaramba handinambomataura ekuti mukadzi wako ihure ndakatukana naivo murume nekuti ndanzanza nemurume ndova ndakati wakatuka unzi muchirwa maikikrisana yes ini handautukana naye ndindakamuzozvitsana namadzimai vachitukana achivatuka achitoruhure kuseni kwacho funga tine mbuso nyumba watisai akatomuti ai iwe nyaya yako inokumbira kuti ndopatosvika kuti nepamba kuseni akatati majairo jamadzava nemahuri ari pano ina ndiri mumba ndopanati mukomana kuramba achitaura nyaya yake isungatende kwasabhuku nyaya yake tiripoti nekuti acharamba achitutuka munomukumba saka umwe anombotukana naye kuti handingaone nguva yekuti tukana naye tiri pakati nokukisana ndichimuti usapwanya zvinhu inatopedza musikatokadiki saka ipo kutuka kakati ndikoti akaenda kwasabhukuta kuti nyaya yedu yatinetsa mukomana atuka muzinonga iure atomupfeke muna chimiro pakazara saka ndaitoti angondiratidzawo chikomba chaakaona iyoka pamusoro imambo ainini zvokuti ndakati mukadzi wavo ihure inoni ndikuzviramba hanzi wakati majaira rarachimamwana futi majaira kudya mari dzechihure amashoko ekutaura akadaro ine handa kumataura ndimazive ndomaramba asina iye murume wacho takatukana achindiumburudza andirova nehasha ndakatomutuka ndakatomuti apfeki mbwa yemunhu kundiroere chiwa svikira inini ndichitatenga perfume nyaya yacho yokuiziva here zvikanzi aive mufana shepard wakapusa wakwajairira uno kunoregerwa nevanhu ndokurova achitondiheta ndopa ndakabatwa nablaster wandikutaura mukadzi wake handabvira ndatukana naye iyo nyaya ndeyekutogadzira ayo yava kutaura yekuti inini ndakazoti mukadzi wake ihure ndingati mukadzi wemunhu ihure iye aripo ndindichashare respect asi pakutaurana iye kuti uri mbwa yemunhu semunhu mukuru ipapo ndopa ndogona kubvuma kuti ndakamboreswa kwaari iye kwete kune mukadzi wake mukadzi wake handatora mashoko akadaro taurezvi pamusoro changamiri shepard iwewo une maripotsi akawanda anouya vanhu vachingotuka vanhu tinochida kuti iwewo ugadziriswe kana wakatuka handiti wogadziriswa nyaya yoita se yopera wodzokera kumba zvakanaka usiyane neunhu wekuramba uchituka mukombo handiti isusu unenge watirerutsirawo kuti tisarambe tichiuyako kuye tichingoti aiwa ona kashepadi uri kunzi watuka ningi mangwana futi todzoka tonzi watuka ningi oya futi kudare kwacho woramba futi handiti kana wakatuka kwatuka handiti ipapo ndikupa pamusoro imambo ipapo ndikupa bvuma ndakatuka murume wawo shwa ipapo ndikupa bvuma kwete kutuka amaya nawo yandikuramba ndikuti inini pakuti ndakatuka mukadzi wake kuti rwore ndo yandikuramba asi makatora mchiti ndakatuka madzibaba nekundorwa kwangu aita shuwa ndakavatuka madzibaba handisikuramba mamberi pedai madzibaba ndakavatuka ini kwete mukadzi wangu inini handione zvichirambika zvokuti zviri pachira zvinotiradza kuti yakatuka pane midziyo iri kuratidza pakamheravo kuti yakaputsika saka kusvika mukuputa mudziyo zvida kuti waiputsa midziyo iyoyo waitotuka pamba nebongozo bokoso ranga riripo hongu nekuti ndaiti madzibaba mandirovere ichipa perfume yandatenga ndabirwa mari yangu ndokubvutsura kwandakaita musika kwete kuti ndakaisa mawedzi ekutuka mudzimai wake ndakaisa mawedzi ekutuka madzibaba pana chine chekutaura unomubvunzira uda kubvunza mai
Handinawo. Mubvunza. Ni madzimai pamuti anzi ndakakutuka ini ndakakutuka ipapi. Usere changamira. Shepherd adzoka kepiri. Akatobudikira pakona. Achitodedzera chitutsi. Akadedzera chitutsi. Akatonditi imi mambuya imimi majaira chihuri. Majaira kudya mari dzechihuri panapa majaira chihuri. Iwe Shepherd. Uri kundituka uri kumbonditukire. Kamari yako ndakupa ndikakutsanangurira zvazvaita. Ndopari kuzoti akazoda kuruswa nevanhu. Kwezi vana ndopa vakazobuda panze. Vakamuti we Shepherd nedu kuvatukire kudaro. Kuvapfekenura kudai mukadzi mukuru. Ndopari kutaura pari kutamba. Alright, akundituka kandituka. Zvakanaka. Ibi munomubvunzire kwamuda kumubvunza. Inini mubvunzo wangu changamire kuna Shepherd. Pazvakaitika manheru ndakazvitora kuti Shepherd anga akadhana. Handiti. Akazodzoka kwachena Shepherd akaona ndakagara pavhuranda. Akatangidza nyaya. Muromo ndakambira ndikati Shepherd ine utano pedzerana kwachangamira. Handinetsani newe. Koshi piri Shepherd uyu akauya kuzokwereta atori nemari muhomwe. Zvoterwa kuti Shepherd nyaya yake anga atoironga ari kubva kwaye. Koza utu nemari yakawanda daro yazopota chinjepono. Akatouya nyaya yake akatoigadzirira. Achitoda kutongonetsana newe. Ndo mazuva anga Shepherd. Right, zvakanaka. Ndakuda kusvika pamagumo penyaya yacho. Zvatiri kuona muno munhu anogona kupedza gore achiti handina kuzviita. Asi mafacts anenge ari paground anoratidza kuti munhu akaita sei akazviita. Now mafacts andaona panapa ari kupiwa ari kuratidza kuti Shepherd pane chaakaita. Chekutanga panapa taona umbowo hwomugarisana. Ari kutaura kuti akasike kutanga itsika yake kutunga mukombo. Ane tsika yekutuka iwe watozvibvuma yekuti kakawanda uchitsiurwa kana uchitongeswa nenyedza yekutuka mukombo. 1 2 pane umbo wakabvuma iwe wega kuti ndakanwa. Munhu kana akanwa anogona kutaura chinhu chaanotaura. 3 wabvuma iwe kuti inini ndakabvutsira ndichibva nokuti ndashatiriswa ndaatakwa. Isu kuti hapana munhu anozoti kana akubvutsira achiputsa mudziyo anoputsa akanyarara kashoma. Unototaura mazwi anoda se aunotaura. Ende wabvumawo zvakare kuti wakatatsurana nemurume womunhu ukataura mazwi akadi awakataura kumurume womunhu. Saka nezvinhu zvese zvatataura zvizvi zvinongonongedzera chekuti mazwi akaburitsa echitutsi ekutuka mudzimai womunhu. Saka pane mhosva yako yaunofana kubhadhara amai kuti vachene mwoyo. Iyi yekuputsirana midziyo iyi ndiye kumapurisa. Pamusoro imambo. Ainini pakuwatuka ini ndoparamba bhozi wandakatukana nawo murume wawo. Ipapo pakuwatuka ndabvira ndavatuka. Ndati mafacts ari kubuda mudare ari kuratidza kuti iwe wakatuka. Unogona kuti 10 years uchiramba kuti handina utasi handakutuka. Asi umbo hwatipura evidence hwatipuwa munhu muzikuru kuratidza kuti wakaita sei wakatoburisa mazwi ekushora amaya. Ndozvazviri kutaura. Wapabata? Right, good. Go. Yeah. Right, saka iwewe nemhaka yekuti wakaita izvozvo mukomiti munozere vanhu uye une tsika yekutuka vanhu mukomiti maugere. Toda kuti tsika iyoyo ipere. Wazvizwa? Tsika iyoyo haina kunaka. Inokanganisa kugara kwakanaka kwevanhu. Uye iwe uri munhu wechidiki kwazvo iwewe. Kana ukatanga kuita tsika yakadaro uchiikudza mukati mako uchienda mberi kwokutoti kana wachembera unosvika papi. Asi kuda tsika toda vanhu vanogarisana zvakanaka. Saka kukutsiura tsika yekutuka iyoyo vanhu iyo yaunotozikanwa naye munhingi. Toda kuti uri papi mbudzi mbiri uchiti pamaya kuti vachenuka. Tapedza.